president. And nothing is going to stop us. That this moment requires in any family and indeed in any revolutionary party, there can be whispers and distractions. There are always those who seek to divide us for their own narrow interests. Apa mhuri yeZimbabwe takudzosai muna January vamunangagwa pavakaenda kuzororo ravo ravanotora rinoitwa kamwe chete pagore nemutungamiriri wenyika. VaChiwenga ndivo vakasara vari panyanga pamwe chete navaKembo Muhadhi. Vamunangagwa vakasiya vaKembo Muhadhi vakasevha semutungamiriri wenyika kwemazuva anokwana iwo 17 days. VaChiwenga vakapiwa 10 chete. Vakawanda vakabvunza kuti sei vamunangagwa vasiya vaChiwenga vaKembo Muhadhi vari mutungamiriri kekutanga sezvo panguva idzi vakanga vachitaurwa kuti vakanga vasiri kunzwa zvakanaka. Naizvozvo vazhinji vaiprefeya kuti vamunangagwa vaifanirwa kunge vaiprefeya kuti vamunangagwa vasiye vaChiwenga vari mutungamiriri wenyika kekutanga. Asi vamunangagwa vakasarudza kusiya vaKembo Muhadhi nekuda kwezvikonzero. Zvimwe zvacho ndo zvatiri kuona pari zvino. Asi panguva yekupedzisira yakazopinda vaChiwenga pakutungamirira nyika pakusanobata matomu, pane zvakawanda zvakaitika mumazuva 10 kanokwana kaviri kunhandare yeNational Heroes Acre. Uko tatenda vavetera pane imwe nguva pakuvigwa kwegamba ndiye akauya nechikwata chemadzimai Young Women for ED. Vakapfeka uniform yavo, regalia yavo yeYoung Women for ED yavanozivikana nayo. Vakauya ndivo vakatanga kudena, vakatanga kuimba rwiyo rwekuti mupanduki chera mwena nguva yako yakwana, sekuzinzwa kwamazviita kumavideos ari kwekutanga. Kune riri kutaura zvetsigiro yavaChiwenga kuti siyanai naye Chiwenga munomuvengerei. Kwoita number 2 pari kutaurwa nyaya yekuti mupanduki chera mwena nguva yakwana. Izvi zvakaimbirwa Vice President Chiwenga pavakasara vari mutungamiriri wenyika yeZimbabwe vamunangagwa vari kuzororo. Ndo zvimwe chete zvatiri kubatanidza panapa nezviri kuitika mubato reZANU-PF. Nhasi Tungwarara atungamirira chikwata cheempowerment program, empowerment initiative, uko kwaari kudya nako, uko kwaakawana tenda yekufamba achicherera zvibhorani kuvarwi vehondo yerusununguko. Akawana tenda zvekare yekuvakira varwi vehondo yerusununguko dzimba nezvimwe zvaari kuita pasi pehurumende yavaEmmerson Mnangagwa. Zvichakadaro nhasuno pamusangano waitirwa kuMashonaland West paZvimba paparurwa home yevarwi vehondo yerusununguko, Tungwarara atanga nekutaura iye kuti iye haana chaari kutya, haana chaari kuvhunduka, ari kushamisika nemashoko akambotenderera akambotaurika padandemutande ekuti ari kutiza munyika yeZimbabwe nekuti zvinhu hazvina kumumirira zvakanaka, nekuti zvigananda zviri kunze zviri kuda kusungwa. Asi azonzwikawo ava kutaura nyaya yekuti kune vamwe mubato reZANU-PF vari kuzama nepose pavanogona napo kurwisanisa nhungamiriri dzebato reZANU-PF, vari kurwisa kupesanisa nhungamiriri dzebato reZANU-PF. Zvaataura izvo kuti hazvisi izvo
zvingamushayisa hope uyezve zvingatadzisa bato reZANU-PF kunge richifambira mberi. Mashoko aripo ndeyekuti pari zvino mamiriro azvakaita haana kumira zvakanaka imo mubato reZANU-PF. Mava nekugeda-geda kwemeno kunodarika kwatakaona mugore ra2017 nekuti vaMugabe hongu vakanga vachipesana navice president wavo, asi zvimwe zvacho vakanga vachizviita vaine kakuvhunduka vachiremekedza mumwe wavo, asi pari zvino vari kutaridza kuti vaChiwenga havana kana sapoti yavainayo kubva kuZvigananda avo pari zvino Tungwarara ari kunzika ari kuti pari zvino yava nguva yekudhifenda mutungamiriri wedu. Ndo mashoko atanga tinavo muri yeZimbabwe achitevera musangano waitwa nhasi kuMashonaland West, uko Paul Tungwarara ataura mashoko ekuti akazvipira nezvimwe Chigananda kurwisa vice president aine chinangwa chekudhifenda vaEmmerson Mnangagwa kuti varambe vari mutungamiriri wenyika, vari kuti hakuna mumwe angatungamirira nyika ino akunze kwavaEmmerson Mnangagwa. Ndakaenda kuDubai ndamboenda kunoona mwana wangu munyowani, ndobva ndanogara ikoko. Vanhu vakatanga kurotomoka kuti ndatiza ini. Kutiza chii? Kutizani? VaMnangagwa oye! We are ready to defend our party and defend our president. And nothing is going to stop us. Nothing will stop the vision of the president. The Bible tells us, the Bible tells us kuti vatungamiriri vanogadzwa naniko? Mutungamiriri anogadzwa naMwari. Saka regera zvako kurotomoka uri kwauri ikoko uchifunga kuti unogona kubvisa vaMnangagwa pachigaro. Kana munhu agadzwa naMwari anobviswa naMwari chete. Mandibata zvakanaka? Kana munhu agadzwa naMwari pane munhu wani chete anomubvisa. Haisi vhoti yevanhu, haitomboshande vhoti. Chinobvisa munhu ndiMwari. VaMnangagwa oye! Yanga ukaenda muballot box uchivavenga, asina kuti Mwari arida kugadza. Paunonosvika muballot box ukaona face yaMudharaso, unobva wati haiwa apa. Vanhu vobuda vachiti havane manhamba eZANU ema-CCC. That this moment requires in any family and indeed in any revolutionary party, there can be whispers and distractions. There are always those who seek to divide us for their own narrow interests. I will repeat. There are always those who seek to divide us for their own narrow interests. Let me be frank. This Presidential Empowerment Fund is a tool for unity, not division. It is meant to build up our party and our nation, not to create factions. Our Presidium is united under the steadfast leadership of His Excellent President Mnangagwa. Amen. We must therefore shine with all our might and attempt to draw into pet politics or gossip designed to sow discord in the ruling party. Amen. Do not allow yourself to be used as instruments of division. Your focus, our collective focus must remain on development, on production, and on the unshakable unity of ZANU-PF. God bless you.